Vamagaya voda kusungisa uyo chairperson wekuzifa mushure mekunge abuda achitaura kuti nhandare yavo aiite kuti inge ichitambirwa international matches. Kusangana zvekare kwataita panyaya version patinokupakurirai nhau nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika munyika yenyu yeZimbabwe. Nhasi tiri kuuya nenyaya iri kutenderera panapa iri kunzi Walter Magaya, the owner of the Heart group which owns the Heart Stadium in Waterfalls, Harare, has threatened to sue ZIFA Normalization Committee chairperson Lincoln Mutasa. This comes after the ZIFA condemned the stadium as unfit to host international matches. Ndiwo mashoko atiri kusangana nawo atiri kutambira pano ari kunzi Vamagaya zvinofunga kusungisa uyo Lincoln Mutasa mushure mekunge ataura kuti stadium kana kuti nhandare yenhabvu iyo yakavakwa naVawalter Magaya aiite kuti inge ichitambirwa international matches imomo. So zvichinzi nhandare iyoyo aiite. Vamagaya vakapedza nhandare yavo mugore rapera ende ikazoenda ikanokomishenwa ichinobuditswa pamwe chete nevanhu vakasiyana siyana vehurumende kusanganisira vaMunangagwa avo mukuru weZANU-PF. So yadaro vakazotora tumazuva pakazobudaswa nyaya pachinzi nhandare iyoyo yaVamagaya yainzi haina zvimbuzi mumazuva acho iwayo. Akazombonetsa nyaya idzodzo, asi apo zvichida vanogona kunge vakazogadzirisa dambudziko iroro raitaurwa rezvimbuzi zvainzi hazvisi kunyatsokwandirana nevanhu. Iko zvino nyaya yavo yadzoka futi mudariro apo pave kutaurwa nyaya uyo achioneswa Lincoln Mutasa aikutaura kuti haasi kuda kuti nhandare iyoyo inge ichitambirwa international matches nekuti nhandare isingakwanise kunge ichikwanisa kutambirwa international matches iwayo. So zvino Vamagaya ndo pavari kuda kutora matanho ekuti aiwa ndinokwanisa kusungisa nenyaya yemiromo yako iyoyo yekutaura mashoko akadaro yekutaura kuti nhandare yangu inini yandakavaka haikwanisi kunge ichikodzera kutambirwa bhora irori. Ende Vamagaya mumwewo wemaprofita emuZimbabwe vakabuda panguva yadarika iyo vachilebhurwa zita kunzi vanoshandidzana nebato reZANU-PF. So izvozvo zvega zvingangodaro zviri zvimwe zvinhu zvinoita kuti vave nesimba rakawandisa rekuudza maZIFA chairman uyo Lincoln Mutasa kuti chokwadi ukada kutamba uchidaro paproperty yangu kana kuti business rangu randakaita renhandare iri ndinokusungisa. Ndo nyaya yacho muri yeZimbabwe iri kuitika yandava zvekare ndakakubatirai pachannel penyu nhasi panyaya version. Kana uchangotanga kusvika pano kari kekutanga iri first time yako, gara wasubscribe, wokomenda, wolike, woshare, wakamirira maupdates atinogara tichibuditsa nguva nenguva, day and night.